vanogadzirisa mota yenyika anodamboisunga-sunga zviri seiko Senzeni? maroni kuri kubhebiko kuchikora kuchikoro vanhu vakavhara kudhara ingawai ndandakaenda misi mulilo ndiye nemubereki zvedu akanima ripoti akati ndiye nasekuru ndichizotora ripoti saka taenda nhasi nasekuru ndakavona sekuru handina kuvaona zvanditiza dzakatsamwaiko sekuru auziva zveda misi mulilo kuti vandakaita vandakanyora tesi yereligious studies rme kuti mutesti pandakabvunzwa kuti mai vamozis womubhaibheri Moses akaiswa mushanga ndakabvunzwa kuti mai vake vainzi ndikandakanyora kuti vainzi mai mozi akakatsamwa kaunganyora kuti mai mozi chiva Senzeni wewe unopenga chete mai mozi vebhaibheri wakambona vachimbonzi mai mozi here zvine basa zvinoda kuti vaudza vanyanise kutsamwa vakurovestereki pakusiya pakashama iri ripoti rangi tone ripoti rako ndakahamba 43 out of 44 ndakunda wani wanguwo chitomo ichocho kuvharisa chikora chacho hachigoni zvino makangofanana nayo siyana nehwani maki ina zviri nani icho chavharisa kuvharisa ina haingambovharisi Senzenika ungatedzawo ivo mai mozi iyoyo ndofunga ndiyo yawakatira kuti uya akukunde uyu shuwa ungati kwai mai vemubhaibheri ndimai mozi apa ona maredhi ega zvina basa ndatoita purezidendi ndakuzona chikoro ini asi waira right aida kuroora sekuru ndinorohwa lasi abasa nazve ndichaihwini shamu wanacha nayo ndatoneta nayo vangangorova vakarowa nhatu handakana basa nazvo wakakurova 5 as long as vachindipa sadza chete usadza ndinogwadziwa vakanyima chikafu vakangondiro vakandipa chikafu ndabasa nazvo sekuru vandoziva ndinambowishami iwe zvotoonekwa watindivara Senzeni dzimwe dzaunombobura so uchimhanyisa sekuru wako nokuponera asi tiri ndani hachikuva utavharisa chitofo chocho ungavharisa shuwa kuita 44 to 44 next time ndokuita 44 handipoitika na ichocho chiripo chikomana chokwana mazero atigoyavanyora zita racho chonyora ndidori nani ndodombogona maspelling amu ekuti chii ndaitira pakati harani toni harani chirudzi ichocho chirudzi wauzvizivi zvatotaura kuzvivhitori kuti harani taura katini ndinova kuperetera nekugwereketa zvenyu kugwereketa kuperetera nditi harigoni iri richaita zvidofo